Rufaro kwamuri, rufaro kwamuri, rufaro. Inini mapostori, ndine hope dzandakarota dziri kudondinetsawo. Ndakarota ndine nhumbu hombe chaizvo, uye yanga yatova pedyo nekubarwa. Zvino zvadondinetsa ndezvekuti inini handina munhurume wandiri kudofambidzana naye. Rufaro kwamuri. Madzimai, regai nditaure kandichiti, waita nhumbu mukati meupenyu hwake, mukati mekurarama, waita chakanaka chose. Amai, chandingade kukuudzai ndechekuti, garai matenga kapreparation nekuti maitirwa nyasha nedenga. Gadzirirai kupemberera nekufara nekuti chipo chebudzi chiri kuuya kwamuri munguva pfupi inotevera. Muri kundinzwa here madzimai? Ndakuwai madzibaba, asi handisi kudohwisisa zvamuri kudoedza kutaura ini. Nhumbu yacho ndinenge ndadoiita sei ini ndisina murume? Ndopandisiri kudohwisisa ipapo. Amai, regai nditi denga rine nyasha uye rine ngoni. Heri ta. Amai, ndiri kuudzwa kamunyika yemweya kuti kune ghetto youth riri kuuya mukati meupenyu hwenyu, uye richaita kaiya yatinoti turn and shoot. Asi imi hamufanire kuchema kaamai, nekuti basa rakanaka munaro, mari dzenyu chadzo munadzo, asi budzi ndiro ramusinaka. Saka farai nekupembera amai. Turn and shoot ndiyo ipi iyoyo nhaye madzibaba? Amai, ndiri kureva kuti ghetto youth iri kairi riri kukumitisai, harisi kubvisa kana nhunzi zvayo kumba kwenyuka, kungomitiswa chete nekusiyiwa. Yezvo saka nhaye munhu waMwari, munoda kuti ndidopemberere kudomitiswa manje inini? Inyasha kutomitiswa ikoko madzimai, nekuti nezera renyu iri kairi kuti tikupei kundise kurorwaka. Pasisina apa. Kutowana mwana weghetto youth ikokoka, farai mupembere. Pane vamwe here vane hope dzavo vataure kati dzirevhuri pano? Rufaro kwamuri mapostori. Aleluya. Inini ndarotawo ndiri vice president wenyika ino, uye ndanga ndiine mabodyguard akawanda anga achifamba akandikomberedza kudai so. Asi chandishamisa ndechekuti baba vekwangu madzibaba Ingrid Katsukunyava vaedza kusvika pandanga ndiri, asi varambidzwa nemabodyguard. Inini kurambidzwa nemagadhibhodhi manje inini. Ukuti ike iwewe? Ko inini ndadii zvangu inini? Munongoziva wani kuti ndiri munhu wenyama, handipurogiramu yehope dzandinorota ini. Ndisiyei zvangu ini. Madzibaba, ndipewo dudziro yehope dzangu idzi. Amai, pfugamai munamatise futi, nekuti hazvina kumira mushe. Muri kumboedza kutiko madzibaba? Ndokumbira munyatsotsanangure ndinzwisise. Muri kuti pandiri kuzonominetwa kuita vice president pachona, kune zvimhingampinyi zvichauya here maererano nekuita vice president kwandinenge ndaita? Amai, hakuna chigaro cheupresident chamuri kuzogadzwa, manzwaka? Ndisatani atopinda mimba yenyu uyu. Mabodyguard amarota ayo kayo, chikomba chiri kutokudai imimika, uye muchachibvuma mubva maramba murandarume ari panapa uyu, nekuti chinenge chakupromisai mari yakawanda stereki. Asi zviri kupera nemusodzi amai, nekuti muchazoona letaka kuti chikomba ichi kaichi chinenge chisina kana sendi zvaro, asi kuti chinenge chitoriwo musuuganda zvacho. Amaika, namatirai imba yenyu. Madzibaba Ingrid ava kava, ndivo vamuchatozochimbedzana navo ivavavo. Right. Next mapostori. Rufaro kwamuri mapostanga. Sezvamunongoziva mese kuti isusu hatwanzi budikire pamasini, tinenge tiri busy. Asi mukazona tapindira kudai soka, anenge ari mahwambi. Right, inini ndarota hope mahwambi mapostanga. Nanga ndine student maize, saka ndini ndachitonzi ndiri producer ari kupisa muno muZimbabwe. Ndanga chidedza nchinzi DJ nawanademo. Right, saka ndadaro mstudent mazuva rimwe team redanso kuzorekoda. Kwauya Toki naMaster H, Magical na Freeman. Ndobva vatanga kubosa ngoma dzeipapo maize. Saka zvaitika ndezvekudeso, mapinda dzimwe ndombi 3 dzanga dzichitoda maize. Then tadeso pai, Manfree vautese vatsoma 1 ndombi, apa yanga ichidiwa na Toki. Makanya bva amuka, saka Freeman ndopaanzi blow manje. Baba, chimire makadaro henyu. Ndatoziva kuri kuperera hope dzenyu, ndaudzwa naMweya Mutsvene. Baba, pahope dzenyu idzikaidzi, chandingatokuudzai ndechekuti kana maakubhema mbanje yenyu mangwanaka, wanzai mix baba, aiwa aitawiri kukudhomorai. Uye kana maakuvataka, inwai mvura yakawanda yakamuneutralize krango yamuri kunwa, nekuti muchafira kuhope madzibaba Godi. Garai henyu pasi. Mana soka, inzoi kaselekta man. Right. Kuchine vamwe roko, ndave kuda kamunhu mumwe chete wekupedzisira ane hope katibva taita munamato we12. Handichada malena, vanongoda zviri feya. Ndiri kuda vacho vanowandirwa, vanonzi maplayer. Vane foni dzinopisa, dzimwe dzakahaitwa mazita. Bebiri nemasasi, rinonditumanisa.